Madoka chere mabuja dzauya nhau dzanyasi zuwa rechigumi noshanu mumwedzi wakakunguru. Ipapa kwedu nokwamutoko kanzuru iri kutsvaka munhu anozoita ndiye agere hunde ipapo CEO pachirungu kukanzuru.com. Wanozvikona wanouya newanoseza endesai mapepa enyu ikweyo kukanzuru.com kuti muitiwe peno ndimi wakuru. Apa nyasi gandanga Thomas Mapfumo zvekukanda mapfumo pasi aramba akatoti aiwa ba muda ureketa inini basi ko wamwe wese wari kutora mari idzodzoyo zvigananda muri kuasirei wemapata anopikisa magweta nani wese muri kundoasiya inini ndino amananga siyana ineni kwainiri botengesa eho rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinoperera kupi. Nyasi uno zvafadza kanzuro yeguta reHarare painge iri kuita basa rokudzimura mwoto wongori kupfuta mu Regal Star Building muna George Sulundika. Aiwa tati makorokoto idi nayawe makorokoto ko kazhinji wanozondovhiringidziwa iyo nomwoto wacho uchiramba uchindogodhoma. Rav Momadhuku ari kuseka ipapa kuti mapurisa hondo huno ari kuita kutamba tsotsa chaiyo kwaitiri kaitisa chipoko raundi chaicho mhanduwe nokutoti agoti izvezvi wanga wakazara kuofisi kwedu wanosvika 50 chaiyo wachida kuti tireke kuita musangano wedu wataida kuita watungamiri weNCA kwai kuno aiwa takandochinja pokuitirapo iwo wakafungidzira kuti tiri kuitira kuofisi. Rekai tione kuti zvinoperera kupi izvo zviri kuitika izvozvi. Tinoramba takandoringa apa mapurisa gonzi agoreketa kuti taakutanda kuita basa redu. Kwai kutonyora tsamba mhando inoenda kuvanhu vese kuti nyika yese goziva kuti taakutanda izvezvi kuita basa redu ratinofanira kugara tichindoita rokuchengetedza vanhu pokare kumisa wanoita mutsepwede pokare novanotyaira motika zvakadhakiwa. Unosaya kuti kohoko naye wakomana zviri kumbonyatsodii. Rekai tirambe zvedu takaringa apa waburitsa pokare wakati kuna varume 5 wasunga kuchorocho nonyaya yokubatiwa waino nyanga dzonzou dzinosvika 14. Kwai wanonzi Itai Chuma ano makore 34 Wilson Ncube makore 40 Zephaniah Dube makore 42 Mvikeli Moyo makore 32 Joel Moyo makore 30 idi pakanyangaritsa. Rekai tione kuti waneiburika chere iyoyi nokutoti kazhinji ukaona zvadari ibvo waziva kuti panyangaritsa chaiko. Rekai tirambe takaringa. Zviri kuitika wakomana zviri kuhwadza wabiedu woZimbabwe wariko kunzvimbo yoRichard kwaiwa gonzi wari kurambidziwa mhanduwe kuti auye vachirapiwa vamwe wacho vamwe vari kutora mishonga yakaita HIV wabva vanonzi maguma enyasi kutora mishonga mabuja pakanyangara mweya uri muSouth Africa dina yawe uri kuita kuhwadza chaiko. Rekai tigoramba tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi. Ipapa dare guruguru munyika rinoringa nezvebumbiro romutemo ragototi nyaya yakaunziwa naAlan Chipoi achiti kwaiva munangarwa ungarege kubisa Jesse Majome paanga ari kwai tichazoipa mutongo wacho pamberi papa wari beureketa kuti rini. Rekai tirambe takandobvura ziso mhanduwe kuti zvichaitika papi rini. Tinoramba takaringa ipapa wamunangarwawo aiwa kwaiwa gopuwa mari yomazigi 100 kwai ndo watanda kupuwa somutungamiri wenyika. Rekai tione koka tinondoziva wakaburitsa pokare imwe yakakura wanondotanda nokuwapa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Apa hurumende iri kunzi izvezvi kwai iri kunetseka fani kuti ibhadhare mari iri kuda kubhadharwa mari mhanduwe yoStarlink yokuti zvipatara zvikone kuboya
mushonga zvikone kuboya dande mutande rostaringiria. Kuno ukaona pakadando bvaziva kuti pakanyangara. Rekai tione kuti zvinosvika kupi, zvinoperera papi, zvinenge zvichiita sei. Tinoramba takandolinga tichinyepana manduwe zvinenge zvakiitika. Kanzuru yeuChegutu iri kufara izvezvi kuti kwaika waChina wakapedza kuwaka panonhadziwa samende manduwe, zvokutoti kwai masondo anosvika masere ari kuteera wanenge wakutanda kusenza wachibuditsa samende ipapo. Rekai tigoona manduwe kuti zvichaperera kupi. Apawo kanzuro yeguta reHarare yachema wakomana ikati zvinhu zvakiitika izvezvi kuno chirwere chiri kuuya tunenge tumaronda manduwe inonzi pachirungu scabies. Kwairi kunyanya kubata wapwere zvokutoti pakuda kutoita bau manduwe rekuramba vanhu muchireka kukaramatana manduwe nokukwaidzana makerekede kwai wapwere ngawambozvimira izvi, nokuti wazhinji wenyu wanoreka kuzoshamba manja wachibva waja nokudii zviya zvanovavhiringa ipapo. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Tikuramba tichindoti dai waita bau ndokunadzirisa kuti zvitekaire izvi zvinhu. Kambani yoFastJet yagoti iyo izvezvi patinobhuruka kubva kuJoburg kuenda kuHarare nekuenda kuMapopoma taakutoda kuunza ndege yakati kure yoAirbus 320-200. Aiwa wafunga kunota pakuru. Dai wakadarika peno zvinoita kuti mitengo yacho iderere. Kana mitengo ikaderera aiwa munhu wese anoenda ikweyo wari kunetsawo kubhaziwa wanosaya basa. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi. Tinenge tichindonyepana hedu. Ipapawo pokare kwai Zimbabwe yagoisa nyika dzinosvika pfumbamwe dzomuAfrica kuti dzikone kugoitawo zvinoita nyika dzokunana Britain kuku, kuti pawanouya muZimbabwe vanondoti wachisvika wobva watopuwa kunzi pinda ugare. Wanoita bazvo kumbomira wachienda kumuzinda wachimbodii. Tikati aiwa makona nyikadzo aiwa dzakanaka dzakawanda. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Ana Senegal, ana Ivory Coast ndo vamwe wacho, nana Cabo Verde iwawo ndo vamwe waisiwa ipapo. Ana Tunisia aiwa. Tikati aiwa zvisvino makona. Rekai tione zvedu kwainoperera kuti ndokupi, asi tiri kuzvitenda. Ipapawo pokare nyasi uno kwaiburika kutoti aiwa wanosenza mugodhi, wanochera mugodhi kwai anenge ari kutambira mari shoma achatambirisiwa madhora anosvika 400 chaiwo omari yokuAmerica. Tikati makorokoto. Dai zvaramba zviita kudando zvaita kuti zviite zviri nani. Ipapa nyasi kwai ZBC noScotland wagonyorerana pasi kuti ZBC inenge yakuteerana noScotland. Imi idiwi. Rekai tirambe takaringa manduwe kuti zvinoenda nopapi zvichiperera papi. Chedu kuringa basi tinondonyepana kana zvakiitika. Apa izvezvi kwai Zifa yagomisa wana muzvinapembe 5 wari kuti Pakisani Njovu, wari kuti Chamunorwa Tapuwa, Christian Gumbeze, Graduate Mubobo, Praise Mukwevo, wakomana pakanyangara apo. Rekai tione kwai wari kuita basa rekuridza pembe zvisiri izvo chaizvo zvinofanira kunge zvichiita. Rekai tizvione kuti zvichasvika papi. Apa toringa hedu dziri kuitika pasi rese. Kambani yoAmazon yagoti muSouth Africa tapinda izvo wakabatana nokambani yoHerotel imo muSouth Africa mo. Tikati aiwa makona. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Elon Musk ndiye munhu achanyara manje izvezvi nekutoti pakanyangara anga ari kuti wari kurambidza kunabva atangiwa noAmazon yo. Rekai tione kuti achazviita sei. Apa kuno mumwe aimboita madhirama muSouth Africa, Sputla Sipowodi kwai apfa. Tikati mweya wachenga uzorore murugare. Ipapa kuJoburg kwai kanzuru iribe mari zvokutoti mari yawo inokona kupera mumazuva 12 basa ari kuteera. Pakanyangara apo. Rekai tione kuti wanozvikona chiri wachiperera papi. Izvezviwo pokare kwai nyaya yechirwere cheIbhora manduwe wanhu vanosvika mazviuru 2 kwai wakatobatiwa kuti wanacho.
apawo wari kupfa wasvika zviuru mazana masere, wasvika mazana masere basi 800. Yei pakanyangara apa wakomana, dai zvaitika kuti paite bau rokunhadzirisa kuti zviite zvakanaka. Izvezvi kureketa kuno ipapa Zambia yaburitsa kuti kwai Guy Scott apfa, kwaita nyahwa yaGuy Scott. Tikati watsanuwawa wakomana, mweya wawo ngauzorore murugare, wanga wano makore 72 kuchembera chaiko. Tikaitione kuti zvinoperera kupi. Apa kwainyika Nicaragua yati tichada bausahwirano Italy. Kuramba chaiko kuti aiwa apa tichada kudyidzana nemi-Italy. Tikaitione apa America iri kuramba ichindoita zvairi kuita, Iran iri kuramba ichindovhiringawo ana Kuwait. Pano nyaya chaipo. Tikaitione kuti wanozvisvika kupi wachiitana kudando. Ticharamba takaringa, tinenge tichindonyepana kana zvakiitika. Nokuti kwanyasi uno mabuja, aiwa tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.